sei muri sei mose kwa muri munotamba here munodakara here bikita ladies rofo lady arwai lady maive pamasvingo maive pabikita ndadzoka zvakare nyaendaya nayo pano inyaya yemukadzi anoti iye mumba make mataita dambudziko hombesa mukadzi uyu anoti iye akabhenge akamborohwa kwaakanga akaroorwa akazoroorwa avawo nemwedzi 6 aroorwa nemurume uyu anoti iye murume uyu anotiwo akaparadzanawo nemukadzi wake saka vakabva vasangana vabva varoorana chichi dambudziko rari kumunetsa mukadzi uyu anoti kubva pamwedzi yese yataroorana iri 6 murume uyu handisati ndamborara naye nenhengo yake kusangana naye murume anoda kudyiwa ndo zvaanoda ndo nyaya yaihombesa iri kunetsa mukadzi uyu anoti mazuva ekutanga nhengoti apamwe zvichadii zvichachinja asi ndiri kutoona kuti dambudziko racho riri kutoramba richienderera kumberi chimwe chiri kunyanya kurwadza mukadzi uyu anoti iye murume uyu anobva aitira mumuromo anobva apedzera mumuromo anorasira mbeu mumuromo ndo chimwe chiri kutaurwa nemukadzi uyu anoti akada kumbozama kuti regai ndisiyane nazvo akabva angoti akazama kumutsanangurira murume uyu kwanzi murume akati kana usingatozvikwanisa hako chi enda nokuti ndizvo zvadadi inini ndo zvandinofarira saka iye anoti murume uyu anozomushandisira zvigunwe zvigunwe kuti mukadzi uyu azowanawo kurasa mbeu ndonyaya iripo sikaenda mubvunza kuti saka zvigunwe zvai zviri kuita here zvikanzi iye ndiri kutonakirwa nezvigunwe hapatori naye zvekutoita asi ndo dambudziko raanaro saka mukadzi uyu ari kuti ndiri kunyaya kurwadziwa kuti murume uyu akanditangidzira tikaenda tikanozivisa kuna natete ndikanobvisirwa mari shuwa nongokaruka zvendatongoti zvendodzokera kumba apa yanga iye hakusiri kwekutanga kuroorwa kanga kava kepiri saka mukadzi uyu anoti iye ndo zviri kunyaya kumushungurudza kuti saka kumba ndovaudza ndichiti ndodii ndabvirei pamurume anoti iye kuzama kutsanangurirawo murume kuti hongu ndochiita hangu nemuromo ndochekudya chiregera kurasira mumuromo anoti hanzi handinozokundikana hanzi anotomboti pamwe pacho munototaurirana kutoti handimborasiri mumuromo ozongorasira mumuromo muya saka mukadzi uyu ari kuti ari kurwadzirwa zvakanyanya nechiitiko ichi ende ari kushungurudzika ari kushaya kuti oita sei ende anga iye anoti ndanga ndatotarisirawo kuti ndipo pandatowanawo imba asi zvinenge zviri kumuremerawo ari kubvunzawo kuti pane vari kusanganavo here nechiitiko chakadai muri kuzvitorawo sei muri kuzvifambisawo sei kana uchinge wasangana nedambudziko rakadai rokuti munhu anoti iye haadi kurara newe direct anoda kuita zvekushandisa zvekuti ushandise murume uite zvekumudya sikaenda zomubvunza kuti kweiye murume uyu anokudyavo here akati akati haakwanisi kudya saka ndikati saka iwe unonga uchimudya sei zvikanzi ndizvo zvaatori ende kana ndikada kutomubvunza anotora machikafu kana kutoita mazuva asingarari pamba kana kutodya chikafu kutomupa haatodyi saka ndonyaya yatinayo venuwe tokumbirawo kuti mupe muonero wenyu nemafungiro enyu udzaiwo mainina vachokwadi pachiri padhuze ii ndambotaurawo zvandataura navo pamwewo mukavaudzawo zvamunofungawo nemaonero enyu kana pane vari kusanganawo nazvo chimbo vakambosanganawo nazvo tokumbirawo kuti muvaudzewo kuti makazozvikunda sei kuti murume akwanise kufarira kuti anoda kuita zvekusangana nemukadzi kwete zvekudyiwa izvi muva nenguva yakanaka muva nezuva rakanaka.